Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani uchiri mutsva kusubscribe mahara wotena on the notification bell kuitira pandinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But vadika ndine nyaya yechikomana chechidiki changa chakuita zvemadrugs. Atangoita zvemadrugs mukomana uyu aitora zvinhu zvakaita sembanje nemutoriro achizvisanganisa nanaBurongo achimwa. Atanga kupinda mutsika yemadrugs iyi zviri kunzi ainge akutoba achitengesa. Vadikani wakadzamara watanga kuita zvemadrugs remangwana hapachisina unenge wakubira vanhu mumastreets. Saka ndatirovedzerei vana vedu vafambire munzira chaidzo. Wakaona mwana wako wakuda kutanga kutambira kudoro, mudzore. Ndidzo mviro dzekufarisa ozopinda mumadrugs. Zvakashata. Ichenjedzo yandapawo vakoma vangu, vanin'ina vangu, vanasisi vangu. Nekuti madrugs haanei nekuti uyu mukadzi, haanei nekuti uyu munin'ina wangu, haanei nekuti uyu ndimukoma vangu, ndisekuru vangu. Munhu wese anobvumwa nemadrugs ende anokushandisa. Vadikani, chikomana ichi chatanga kuita zvemadrugs chakabata. Aive mwana, mukomana aita zvemadrugs aive mwana wavatete wemusikana wekuurayiwa. Chikomana ichi chatanga kuita zvemadrugs chakarepa musikana uyu. Chakabata chibharo. Musikana abata chibharo. Chinorwadza panyaya iyi ndechekuti paakabata chibharo mwana wavatete uyu, paakabata chibharo mwana wavatete mukomana uyu, haana kusiya musikana uyu ari mupenyu. Akabva amupfudza, akamucheka huro nebanga. Ende banga raakashandisa, ivo muridzi webanga vachataura pavhidhiyo inova iyo hama yevanhu ava. Vachataura pavhidhiyo chinzi aiwa akazotora banga rangu ndo rakashandiswa kuchekeswa mumusikana uyu. Ndokumboita zvadofuka kucomment section after wapedza kuona video kuti boy riri kutambika munyika ino yeZimbabwe yasatanism here, but apa zviri kunzi madrugs ndo akamukontrola. Ndokumboita zvadofuka kucomment section pamusoro penyaya iyi. Kune vaya varida kuzivisa nyaya dzavo kuchevhiti varida kubuda panapa Hatsirari 263 vane nyaya dzavo. Tiri kudzifambira, namba dzangu dziripo pascreen. Ngatitorei namba dzangu tobatana kuWhatsApp ndo kwatinowanika ikoko. Saka iwe kana usina WhatsApp kutotsvaga neighbor yako kuti aiwa ndibatiro Hatsirari uyu tinzwe kuti ari kuzvifambisa sei, tibude pachivhitivhiti tichizivisa vanhu nyaya yedu. Even uchida kubatsirwawo nepaurida kubatsirwa napo Hatsirari 263 aripo. Mashila akaita kutochekwa mtsipa weso agopanjwa tsinga dzepapa dzese dzikadambuka, tsinga dzokuku dzikadambuka nebanga. Akatora banga rangu remuriwo padara doro akamucheka naro. Aimwa doro here Gabriel? Gabriel akanga achimwa doro. Gabriel aiputa fodya sikange. Ndo zvaanga akuita. Ndo Ana makore mangani Gabriel? 19. Ndobva wanditi nyaya iripo kunokwirai bhazi izvezvi hakuna kumira zvakanaka. Izvezvi kwirai bhazi. Ndati alright nditori murodhi. Ndopo wakazoti kwete amai mwana achekwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti imi chiregedzai kuuya kuno. Abhukirwa helicopter iri kuuya kunomutakura. Sanganai naye kuparira nyato. Topata tatorongedza mabhegi aine munin'ina wabva atokumurawo magemenzi ake. Akatirega ndichigeze ndichinje tiende kusangana nehelicopter. Ndopo wakati tinokufonerai kana helicopter yasimuka kuno. Ndikati alright. Tagara. Takafunga kuti foni zvairi kuuya yakutofona kuti mhanya yekuenda kuhelicopter. But tisati tasimuka ndakati munin'ina fonera baba munini vari kuchikuru Binesi. Waudza kuti mwana wanzadzi yangu uye akuwara achekwa nebanga na Gabriel. Nyaya iripo ndeyekuti ngatisanganewo parero. Baba munini wakapindura kuti ndiri pabasa. Hakuna vanhu varipo pabasa anondichinja. Saka kana maenda munondiudza kuti zviri kudiwa zvii. Patakazofonerwa foni naamainda vanhu vangoti very sorry. No blessing hakusisira. Handina kana kumboda kuzvigashira kana kudii. Nin'ina ndiyadaira foni. Vanhangodonha ipapo flat. Nin'ina akati manje mukoma hazviite zvamakira. Ndakachema. Ndikati ndakodzosera bhutsu mushopu. Ndodza ndakatanga kuti bheta ndodzosere bhutsu. Because hapana kachandisha zita sanza hazviiti.
siyai bhutsu dzenyu dzirimo. Ndakachema ndofunga ndakatora almost 3 hours kubva kuma11 12 1 2 ndiriko nchingozhamba chete. Iye akuchishandisa mafoni kuudza vana baba kumusha. Akati vabereki vamo blessing nababa vangu naamai vangu. Chakanyatsoitika apa chamaitsananguriro kuti uyu akamucheka anga yakumuchekerera. Hatina kana chatakaziva kana even amai opa next door kuti vazive kuti akamucheka sei. Havana kuzviziva, havana kuzvigashira. Ukangofunga kuti munhu ari kungobhirira because hanzi akabva atora topu yake tumaskoti tokupfeka topamusoro pehembe yake bva muona mutsipa wake, zvokuti amai ava vakamutakura vasina kuziva kuti achekwa mutsipa. Wakangoti tirikukwanisa kumuriska mwana ari right. Havana kunyatsoziva kuti chii chakaitika. Ndipo patangonzi asaitaura pavakamona. Havana haana kana one word waingodaidza kuti more blessing ari more blessing hembe yake ikada kuti hanzi hembe ikada kuti ifuguke zvazvokuudzwa izvi handisi kunyatsoziva zvakanaka. Aidzosera hembe yake kudai iye kuti ataura hapana chaikwanisa kutaura since because akaita kutochekwa mutsipa wese agopanjwa tsinga dzepapa dzese dzikadambuka, tsinga dzokuku dzikadambuka nebanga. Akatora banga rangu remuriwo padava ndoro akamucheka naro. Aimwa doro here Gabriel? Gabriel akanga achimwa doro. Gabriel aiputa fodya sikange. Ndozvaanga akuita. Ana makore mangani Gabriel? 19. Ane 19 years. Autotitsa 20 years musi wa 23 menyina nevamwe vandakazosangana navo vemukomboni medu. Tiinawo mubhazi tikafamba tikasvika panapa. Takangosvika pamba panapa pakazara. Mahendra yairi pano. Vari pamapakira ipapa. Ndopaive nemahendra. Ndichisvika kovhura dhoo ndakatanga kutambidzwa foni kuti ndirisivhe foni iyo ndiyakakasika kundibata. Handisina ndakamboedza kuzvishingisa but foni yakandibata. Ndichibata kudai ndichifunga kuti zviri mufoni umo zvanga zvakaoma zvechikoro zvese zviri. Ndakarwadziwa ndichifunga kuti pini handiizive ndodii ndoopena sei. Ndakachema musiwe. Ndiri kutarisa pane mapusha ndopa pane ropa. Ndopa akatorerwa naamai ava aedza kuzvipusha kubudisa mutsipa uye panze ichibuda ropa. Mukomana wandiri kugara naye pano mwana wandinaye mukomana Keith ndiye akamhanya kushedza amai akati mama mai ndavana uyai kuno muone zviri kuitwa namama More Blessing. Vari kungobuda ropa. Ndopa wakauyawo pano kuti wabate mwana wayo wakatadza wakungodedera. Wadedza amai opa next door amai Chiwanga. Amai Munashe ndo wakauyawo wabata. Ndobva waona mota yaidzika yaamuromba ndo yavakamisa. Vamuromba uyai kuno. Tiri kukumbirawo mota yenyu titakure mwana tiende naye muchipatara. Vachiungana naana achitsuru vakuedza kupisha but havana kumbodii zvese vakakasika kungodiscover kuti chiitiko ichi aita izvi ndiGabriel. Ndiye aita izvi. Kuchitsvagwa Gabriel candidate haana kuoneka. Haana kumbozikanwa kuti akaenda nekupi. Kubva musi wesvondo paakaita izvozvo kumapasti 9-10 ikoko. Kana zvanga zvisingakanganise ndo time yaakaita zvinhu makuseni kwete masikati. Zuva rakacheka nyika. Aitoverenga mwana uyu. Anga atori patime yemastadi ake emakuseni aya. Bhegi rake riri pasaidhi nefoni yake achirisecha zvefoni yake nemabhuku ake. Zviripo parukuku ipapo. Chiitiko chacho haana kunyatsochimuzwisisa kuti chakamira sei. Ndosvika panapa chinonzi nemapurisa aya. Nyaya iripo ndeyekuti taakutakura banga. Mapendi akamusudzura neskin tight. Wakatakura wakaisa mupepa but mumparangarire ropa chete. Nemabhlanketi mamwe angaiswa pasi. Mune ropa rakawanda. Ndokuzosvika polisi ndokuoneka zvikanzi musapinde mumba musabate zvirimo. Siyai kusvikira CID yauya. Tangozvisiyawo zvakadaro kubva Sunday, Monday, Chipiri. This time kumapasti 5. Ndopo wakazofonera retired major akanzi chingwa chikilini. Ropa racho sinzi postmortem iri kuitwa musi wechitatu. Toona kusangana nawo.
wabvisa ropa racho mukati. Ndokuzosimuka kwatakaita panapa chitatu tichienda nebhodhi pamutoko. Because hanzvadzi yangu yakabva yatongoti nyaya iripo ndeyekuti mimi vana tete vana sisi torai birth certificate remwana moenda kunyaradzo. Namasvika kunyaradzo ikoko mopawo nyaradzo vapanje mumakombiyuta zavo zvibude kune nyaradzo yemutoko yavakanga vakajoinira mwana wavo. Zvazvangobuda zvakanaka ngotakura bhodhi. Wakatakura kubva muchipatara muchienda pareri postmortem, then yebhedhi chitepo nyaradzo ndiyo yakazoita take over. Kusvika munhu aitwa akazomichengeterwa kumusha kwamutoko. akanochengeterwa kumusha kwamutoko kunyadzisa. Vabereki vanouya hanzvadzi dzenyu vakazvigamuchira sei? Auzive mwoyo wemunhu nepfungwa yemunhu. Iye ndiye aiteedza kuedza kuda kundinyaradza but akazviona kuti sisi vari papenyu yakawandisa. Because iye Gabriel aripi kuzvinozo? ari kuchitokiso chiduku. Akazowanikwa ari pai? Akawanikwa ari kwakutama kwachikambi achienda kwachikambi kumaraini wakwana kutama kwapresident. Kunani kwachikambi ko? Kumafriends. Achitotiza kana kufunga kuti ndaita zvakaipa? Hanzi aingozvinyumwa nyumwa achingozemwa zemwa so. Paakazobatwa makazombosangana naye here? Handisati ndamuona. Taunge kana kuti wanyatsokuexplainawo kuti wanyatsoti zvadiya maitoti wana. Kukura kwaGabriel uyu mazuva anga akura aya akuti akukwanisa kuzvimwira doro aimboratidza here kuti mwana ane hunhu hwekuti angasvika pakuita zvinhu zvaakaita zvekubata munhu zvibharo kana kuuraya? Anga asina hunhu hwekuti anga ari rafu kana kuti aindituka ini ndichinetsana naye. Tainetsana zvatinonetsana panguva iyo achizoona kuti mama zvandaita hazvisiri izvo. Atipa pamene kuti chii chakanyatsokupfeka zvakasimuka nako hana unyatsosiya. Ndine urombo mama. Muri yeZimbabwe chituko chiri pano chinosuwisa achigamuchirike. Pamwe anga ari loya wamangwana, ari president wamangwana, akadimburirwa upenyu mwana uyu moblessing nekuda kwekubatwa chibharo akabva auraiwa, akafa zvinorwadza. Handina akawandei kureva muri yeZimbabwe ndichiri kukurukura nemuri.